Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uyo ane makore 35 years ekuberekwa. Saka pandakaitawo mhiko idzo dzekuda kusimbisawo saluni yangu mushure mekunge ndasvikawo muno muSouth Africa, zvinhu zvikabva zvatanga kuoma, ndikabva ndaudzwa kuti nevamwe madzibaba painge paine umwe weukama uyo ainge achindigangira. Ndakabva ndati zvino madzibaba, kana kuine munhu ari kundigangira ndinofanira kuti ndige ndichiita sei? Ivo vakabva vati vainge vachizivana nevamwe sekuru vavo, vakabva vanditi kana ukakwanisa kundipa mari apo pandinoenda kuZimbabwe, zvimwe zvose matare ose tinokwanisa kuzomaitira pafoni. Ndikabva ndati kana zvakadaro zvinenge zvakanaka, kana kuri kunzi zvinhu zvacho zvinokwanisa kugadzirisika pafoni. Vakabva vati hongu, zvose izvozvo zvaikwanisa kugadziriswa pafoni. So mukomana shi ndakazoti ndawanawo mari, ndikabva ndati kwavari mari ndava nayo, kumusha munoenda rini? Vakabva vandiudza kuti ndainge ndatogona ndakasika ndavabvunza because vainge vatori pakugadzirira kuti vange vachizodzokera kuZimbabwe. Ndikati zvakanaka, mari yandiinayo ndeiyi, uye zvekare kana vari kumusha ndakavavimbisa kuti kana kuri kunzi kana vachizodawo mari ndaikwanisa kuzovatumidzira mari. Ndichiita zvose izvi ndainge ndichiitirawo kuti ndinge ndichikwanisa kuzobatsirwa navo madzibaba ava, kuri kunyengerera zvekare kupinzwa mune zvinhu izvi zveurombwa. Takawirirana paya, madzibaba ava vakabva vachizoenda kuZimbabwe. Zvechokwadi vainge vachitaura neni ipapo pavainge vari kumusha, kunyange pavakazoenda kunoona sekuru vacho ivavo vanoita zvekurombesa. Takataura tichishandisa foni yavo madzibaba ava. Ndo pari kunetsa manje, nekuti ini handitombovazivi sekuru vacho ivavo. Ndakangotaura navo ndichishandisa foni yamadzibaba. Hamenowo kuti ndakarivadzwa nei, because vakatonditi muzukuru unofanira kuti unge uchitora mafoni numbers angu. Ndikati ndichaita saizvozvo. Ivo madzibaba ava vakabva vati ndichamutumidzira, asi taizototanga kutotaura zvedu dzimwe nyaya, ndobva ndatokanganwa paya. Saka ndakapinda mumatare navo. Zvechokwadi I then discovered kuti amai guru vangu vainge vari mudzimai wabamukuru mukoma wababa vangu ndo vainge vakandiganyira kuti chose chandinenge ndabata chisambofa chakaendeka. Uye zvekare pandakauya kuno kuSouth Africa ndinorangarira kuti mai guru vakati iwe unofanira kutoti utotanga wandiruka usati waenda kuSouth Africa, because this was after ndavakumbira mari. Ndikati mai guru, ndafunga kuti ndinge ndichienda hangu kuSouth Africa because kuno kusezva muri kuona kuti ndiri kungogara ndichirohwa nababa Keith murume wangu. Vakabva vanditi uya kuno ndinokupa mari. Saka ndakazoti ndaendako ndichida kuti vange vachindipa mari yebhazi sezvo yangu yainge ichishota. Vakabva vati tanga wandiruka. Saka ndainge ndisingatozivi kutoti kutoruka kwandakatovaita musoro kwainge kuri kutoganyirwa, ndainge ndichitozviroya zvangu. Saka takabva tachizosunungura apo pacho painge pachinzi ndo pavainge vakasunga. Zvechokwadi upenyu hwangu ukabva hwachizotanga kuendeka. Saka vakabva vachizoti dare rako iguru muzukuru, ende zvimwe zvacho zvinotoda kutoti ndige ndichitoshandisa nemweya yekumvura. Zvino dambudziko rinozoitika nderekuti kana ndikagara ndashandisa mweya yekumvura, ziva kuti chiraramo chako chinomboti sungei zvishoma chobva chazosununguka. Ende zvechokwadi mukomana chi ndo zvakazoitika ipapo. Vanhu vaitouya kusaluni kwangu, vamwe ndo vaingoti ndinokumbirawo kuti unge uchindiruka. Ndobva ndaruka munhu nechikwereti, asi ndainge ndakavimbiswa navo sekuru vaya kuti mushure mekunge chiraramo changu chambosungika then zvinhu zvaibva zvachizotanga kusununguka. Zvechokwadi ndo zvakazoitika after a month, but vakabva vachizondipa yambiro yekuti after that chibereko changu chaibva chazovhara. Hanzi vasikana vekumvura ndo zvavanoita, vanomboita vachivharawo chibereko chako apo pavanenge vachikuropafadza. Ndakangoti sezvo ndainge ndakavimbiswa kuti izvi zvainge zvichazoitika kwemakore 4 sezvatainge takawirirana. Ndikati 4 years inenge iri nguva yekuti ndinge ndichiunganidzawo mari so that pandinozoti ndava kuda kuroorwa murume wacho iye haazondijairiri. Uye zvekare kana uine mari, money attracts
those that have money to you. Ndinokwanisa kuzotororwa nembinga because ndinenge ndagara ndiine mari. Mukomana Nashi, zvechokwadi 4 years dziya dzakati dzadarika ndaike ndakwanisa kutenga motikari uye zvekare ndikavhura masaluni angu anokwana iwo kuita 3. Apa handisi kureva tumasaluni twemumalocation tuya twenzara-nzara. I am talking about high-end market saloons, kwekuti mari inopinda ikoko imari yakawanda. Dambudziko ravapo nderekuti mukomana Nashi, mbereko yaramba. Ndakatombopinda mumarriage zvikatomboita sekunge zvichaita senani, but ndakazosvika pakurambwa nemurume because I think amai vake mukuzofamba pane zvavakaudzwa, vakangomuka vakandichamukira, and iyewo murume kwava kundichamukira, marriage ikabva yatopera. Saka ndiripo pano ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Redway, ndakasvika pakutongozviudza kuti chero zvazvaita, even if ndikaita marisk, as long as ndichitanga ndatesta murume wacho wandinenge ndichida kusika naye bonde kuti haana HIV, ndotongozviudza kuti nditori bo. Ndo dambudziko razondiunzawo panapa. Zvaramba kuti ndinge ndichiitawo mwana. Apa nemari yose iyi yandiinayo ndinozvibvunza kuti zvino kana ndikafa ndichazvisiyira mumaoko ani. Ndanga ndichingozviudza kuti dai ndangokwanisawo kuita mwana wangu 1, then life will be perfect, but zviri kuramba. Ndiri kuona sekunge ndichiri ndakangosungwa navo vasikana vacho vekumvura. Ndanzwa kani yowe nekungogara ndichingoitiswa madina party nen'anga dzakasiyana-siyana, because sezvo ndakarombeswa nemunhu uyo akaendawo akanotora mweya yevasikana vacho vekumvura kuti vange vachizondiropafadza. Saka kwose kwandinenge ndaenda zvinongonzi mune chivanhu chiri pamuri, imimi munofanira kuti muge muchiita zvemanjuzu. Apa hapatomborina kana chivanhu chitomboripo mukoma. Iniwo ndakatongorombeswawo zvangu. Ndanzwa nekutengeswa micheka yakasiyana-siyana, kuita bhero remicheka yegold, yeblue, micheka yose inonzi iyi ndo inomiririra vanhu vanenge vaine chivanhu chinenge chiri pavari, chinenge chichidudza chivanhu chine zvekuita nezvavasikana vekumvura. Ndaneta nekuramba ndichingofambisiwa munyika dzakasiyana-siyana ndichinzi kana ukaenda kwakati ndokwaunokwanisa kuzobatsirwa, kunyika kwakati ndokwaunokwanisa kuzobatsirwa. Ndichiita sekunge munhu achabatwa chibharo mune dzimwe nyika kwacho ikoko kwandinenge ndichiendesewa. Handizivewo pano kana aripo munhu anokwanisa kundibatsira. Please ndibatsireiwo. Dambudziko randakaita ndiroro rekuti ndakangobatsirwawo nevamwe madzibaba. Munongoziva kuti South Africa yakakura, nekuti madzibaba ava zita ravo chaivo vainge vachinzi ani, asi taingovati madzibaba Jeremiah vekuda vakadzi mulocation matainge tichigara kuti vakazoenda nepi. Pano mukadzi wandakambosangana naye uyo ainge achigara kulocation kwandainge ndichimbogara, akabva anditi vanenge vakafa vaya, because ndakazonzwa zvichinzi vainge vava kuita zvekuba makopa cables eEscom, uye zvekare vanzi vakazorwara mushure mekunge vatanga kugara neumwe mukadzi. Mukadzi uyu akavanyepera akavaudza kuti ainge atongori bo, but ainge ari pachirongwa, ndokubva vazotanga kurwara madzibaba Jeremiah ava. Saka handizivi kuti varipi, vachiri vapenyu here kana kuti vakasofa kudhara, asi ndakasiyana hangu nazvo. Ndiri kutsvakawo pari zvino vanhu vanokwanisa kundibatsira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Madzibaba Jeremiah, muriko here? Nekuti muri kutsvakwa. Hanzi dambudziko rakaitika pakati pedu nderekuti ipapo pacho pamakandibatsira ndakazongokanganwawo kuti ndinge ndichizongotora ma4 numbers asekuru venyu. Zvino sekuru venyu ndovega vanokwanisa kundibatsira. Yo, zvazvakangooma hazvo vedu we. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukomana Nashi, can you please post my own story as hidden identity? I am a woman who is aged 28 years old and ndine vana vangu vatatu. So I have been married 3 times. Zvinowanzokuitika zvandakaona ndezvekuti vanhu vanongoti kana vakanzwa zvichinzi iwewe une vana vako vatatu, vanobva vatotanga kutofungidzira kuti uri munhu asitomborina kana hunhu, uye zvekare unenge uchiita
zvechibhishu, but things have gotten wrong in my life. Kubva pandakatanga kuroorwa, ndakaroorwawo apo pandainge ndiine 16 years. I was dating this other guy. Ndainge ndichingodanana naye murume uyu because of poverty, because kumba zvinhu zvainge zvakatooma. Dzimwe nguva waiti uchibva kuchikoro ubva watoona kutoti padheni panenge pasitomborina kana chekubata, then in the evening as well uchitoona kutoti kana chikafu hapatomborina. So vabereki vangu even though vainge vava kutoziva kuti ini ndaiva neumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, vaitofara chaizvo kuti paya kana ndikauya ndikatorwa naye murume uyu ndobva ndasiya ndavatengera kachingwa kekuti vange vachizowanawo zvokudya usiku hwacho ihwohwo. Uye zvekare pandaizoya makuseni ndaitouyawo ndiine mari tobva tatotenga kagrosari. So ndohupenyu hwandainge ndichirarama ipapo kubva ndichiri mudiki. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti ndigoramba ndichingodanana naye murume uyu kudzamara ndichizobatira pamuviri. Zvino ndakati ndabatira pamuviri ndikabva ndatanga kugara naye. Ainge ari very abusive, aigara achindirova almost each and every day. Apa ndaingoti ndikarohwa ndongoramba ndakanyarara ndichiti zvino vabereki vangu vangasaita BP kana vakazozviziva kuti murume uyu anovatengera zvokudya, anovachengeta, anondirova kudai. Ndakangoti zviri nani kuti ndige ndichingonyarara zvangu. Nerimwe zuva akati akadhakwa kwava kundirova, ndikati pano murume uyu marovero acho aava kundiita anokwanisa kana kutondiuraya. Ndikabva ndachizobva paya out of desperation, ndikabva ndachizosangana neumwe murume uyo ainge asina mwana. Ndikabva ndati murume uyu sezvo ainge akamboroora mukadzi mukuru kwaari ainge achimushungurudza, kana inini ndikamupa respect, kumuwachira, kumubikira, kumupfugamira, kumuzvarira mwana, zvimwe kuda anokwanisa kuzondidawo nemwoyo wake wose. But it was a mistake. Ainge achingondishungurudza chete. Even pandakabatira pamuviri akabva anditi ibva pamba pangu. Akabva achizoya zvekare neumwe mukadzi wechikuru, vainge vava kutorara mune imwe room, apa inini ndainge ndichirara mune imwe room. Ndakarwadziwa, ndikabva ndachizotanga kudanana neumwe murume zvekare out of desperation. Ndikabva ndatanga kugara naye murume uyu, uye zvekare ainge ari mukuru kwandiri. Akanditi kana ukangondipa mwana chete, I will treat you like a queen. Ndikabva murume uyu kumuzvarira kwandakamuitira ndakatoita sekunge ndainge ndamugonera at the same time ndamukanganisira, because mwana uyu akati achingozvarwa akabva atanga kuita rimwe lake, ava kuita mari. He used to treat me right, but akazoti zvino ava kuita mari. He changed, akabva atanga kunwa doro. He would come back home. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti naye inguvai idzodzi dzekuti munganzi muri kubva kubhawa, aibva atsamwa obva atanga kundirova. Ndakabva ndati izvi ndo zvaiitika ka muprevious marriage, zviri nani kuti ndige ndichisiyana nazvo. I then returned back kumba. So apa dambudziko rainge ravapo nderekuti painge pasisina ainge ava kuda kugara neni, because ndainge ndava nemusengwa wevana vatatu. Apa vabereki vangu vainge vakashayika vose. Zvino all of my relatives, they were unwilling to stay with me nekuda kwevana vangu vandainge ndava navo. Ndakatanga kumove from one place to another until umwe mukadzi azondiudza kuti iye ane imwe hama yake iriko kuSouth Africa, avo vainge vachitsvaka musikana ainge achikwanisa kuzovashandira mushopu mavo, muboutique mavo. Ndikabva ndati ndiri pano ndiri kudawo basa zvekuti ndichazopiwa mari, handitomborina kana basa nazvo. Saka madam boss vangu ivo vanogara nemurume wavo nevana vavo kuSouth Africa ikoko, vane mari dzavo. So ndakabva ndatanga kuvashandira, uye zvekare mari yavainge vachindipa, it was not that much. Ndikabva ndatanga hangu kuseva mari, ndikabva ndachizongozviudza kuti zviri nani kuti ndige ndichingoaplya passport. Ndakati ndaita saizvozvo ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndiri kuSouth Africa ndakaona kuti kanyika kaya kakaoma, especially kana usina maconnections. Ndakarishaya basa, ndikabva ndachizodzoka kuZimbabwe ndikatanga kushanda zvekare samaid. When I was working for that family, situation yakabva yatoita worse. I then approached boss lady vangu paWhatsApp, ndikabva ndavaudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera, ndainge ndisitomborina kana mari, uye zvekare ndainge ndava kutotambudzika kuti ndige ndichikwanisa kuchengeta vana vangu. Vakabva vanditi it is okay, chienda unotaura naamainini. Saka ava amainini munin'ina waboss lady vangu ndo vanogara kune imwe imba yavo muzimansion umo matinogara. So ndinoshanda samaid zvekare ndinobopota ndichienda kune imwe saluni, kumwe kusaluni kwavo. Zvino ndinoti kana ndiri kusaluni kuya basa randakapiwa nderekuti
ndinofanira kuti ndige ndichizotsvaira nekuklina musaluni ndichinhongerera bvudzi kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achigerwa bvudzi kana kurukwa. Basa rangu ndiroro rekuti ndinofanira kuti ndige ndichingotsvaira. Saka bvudzi iri zvandinoita ndezvekudaiso, kana riri bvudzi remunhu ndinobva ndazorisa mune rimwe plastic, then kana kuri kunzi anenge ari mahair extension ndinoisa mune rimwe plastic. Ndo basa rangu iroro. Saka mazuva ekutanga amainini munin'ina waboss lady vangu vaizoya vachinditora kana nguva dzekuchaisa dzakwana, tozosara tiri tega musaluni, vobva vazotora chiplastic bag chiya icho chinenge chine bvudzi revanhu avo vanenge vaswera vachigerwa zvekare nekurukwa, uye zvekare vaizotora chiplastic bag chiya ndisingazivi kuti vaizoenda naro kupi. Saka ndakazoti ndanzi ndige ndichitora license uye zvekare ndava kukwanisa kufamba ndiri ndega nemotikari. Basa rangu ndiroro rekuti kana vamwe vose avo vanoshanda musaluni vaenda, ndinofanira kuti ndige ndichizotora plastic bag riya ndobva ndazorisa mumotikari kwava kuya naro kumba. Saka ndakabva ndachizopiwa mubvumiro yekuti ndige ndichipinda mune imwe room iyi iri empty, hamutomborina kana chimborimo. Basa rangu ndiroro rekuti ndinofanira kuti ndige ndichingosiya bvudzi racho iroro imomo. Ndinozoti kana ndikamukiramo murumu umu ndichitarisa kuti bvudzi riya richirimo here, ndinobva ndaona kuti munenge musitomborina kana chinhu. Saka ndinozviziva kuti vanhu ava vanenge vari kuita zvemarituals apa vava kushandisa inini kuti ndige ndichisiya basa iri manje. Who is going to take care of me? Vanondibatsira kana ndikasangana nemachallenges akasiyana-siyana. Saka handichaziviwo kuti ndoitawo sei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pane zvose izvo zvavari kundiitisa ndiri kunzwa mwoyo wangu uchirwadza chaizvo, because ininiwo ndiri munhu wekuti ndinoendawo kuchurch and I am not comfortable nekushandiswa oro kuitiswa zvinhu zveurombwa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndikudawo kunzwa kuti vedare renyu vanoti kudini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndikudawo advice.